muri yeZimbabwe pane nyaya yamuka yakazara kuNewsday ichinzi SADC yakuda kuuya kuti nyaya dzawo dzigadzirisane dzepolitics zvakaitika zvemuZimbabwe zvichinzi Chamisa kuzonorowa tsamba dzake ari kufambira nyaya idzodzo. So nyaya sekunzwa kwamaita paipai pari kuzobudisikawa imwe panapo naHope Waching'ono akukomenda on nyaya iyoyo ari kutaura kuti election rakabiwa zvaro tiri kuzviziva asi SADC haina plan, haina zvinokwanisa kubatsira. Zvinhu zvakaita sezvizvi ndo zvinoita kuti vanhu vakaita sana Hope vazotanga kunzi vari kushandiswa neZANU-PF akachinja akapuhwa mari akadya. So regenza timboona panapa anonyora ngati the Zimbabwe election was shambolic and rigged, but it is important to tell the citizens the truth. It is over and there is nothing SADC will do. The SADC executive secretary Elias M. Magosi made a pronouncement in February that SADC has no powers to reorder an election and that no such thing will happen. He went further to say he was disappointed that there are some citizens of SADC who believe that SADC can reorder an election in a member state. It is said when citizens are made to believe in a fair stories that will never be fulfilled, tell the citizens the truth that for now there is no plan until the opposition is bold and fearless to fight the ZANU-PF corrupt rule. Zimbabweans must know that no messiah is coming to save them from ZANU-PF's corrupt rule. It is Zimbabweans themselves who must unshackle from corrupt rule, and only then will the likes of SADC appear. Forget SADC and don't believe the lies that it will do something. It won't do anything for us. Ndo mashoko abva kuna vaHope Waching'ono. Mashoko iwayo akabva ndakada kutarisa nyaya zvichinzi Elias Magosi akazotaura kuti ari kutoshamisika kuti vanhu vari kubhilifa kuti SADC inoita reorder election in a member state. SADC haina power rekudaro. Akabva neuya anoitwa Wende paakaenda ikoko achiti ndagara nayo ndikaita meeting naye outside the office kureva kuti Hope pachake atoku opinion side rake but haanyatsorinawo sure futi. Because nyaya yacho ukada kutarisa nyaya iyoyo haina mashoko iwo haana kuonekwa achibuda muromo Elias Magosi uya. Mashoko ayo akabuda nekuna Wende. Saka ndo patone nyaya ipapa ndo zvimwe zvezvinhu zvinozoita kuti Hope wazitanga kunzi uri kudya nevakomana veTriple-C vakatengesa struggle vaya vakazongosara vakuita zvinhu zvavo vega muparliament. Zviri kunzi unavo kusaidi ikoko makadyisana mari makabhadharwa nevakomana varakashi. You see ndo zvinhu zvinozoitika. But muri Zimbabwe inini ndangoyawo panapa munoziva kuti nyaya idzika idzi ndenge nchida kuti tese tigare tiri informed tichiziva zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika. Ndakusiyira kwamuri muri kuionawo sei nyaya yataurwa naHope Waching'ono.